Maswera sei muri yeZimbabwe tinogashira muchirongwa chenyu chamasecret namaconfessions. I hope you are having a wonderful Tuesday. Kumatuma nenyika kwamuri vedu weka regai nditange nenyaya dziri kuFacebook. Ndoramba ndikukongoselai kana kuri kuti musati mati follow kuFacebook. Endai papeji rakakanzi Dark Secrets ZW munoti followa zvenai vedu veimi kani tine nyaya mbiri dzakabva ikoko regai titange naidzodzo. Nyaya dzedu dzanhasi muzora nhasi dzakati wandei handiti saka munongoita patient. Regai titange nenyaya yekutanga. Hi Tete, I need advice. So years ago I dated someone and the guy broke my virginity but then started treating me badly in the relationship. At some point he told me to die. I prayed and prayed but the guy didn't want me anymore. Then there's this strange thing that happens whenever he's going through some stuff domurota and he happens the time asina kunditsvaga. So what happened is at some point I got pregnant for him and he suggested abortion. We fought and he was posting his new girlfriend to spite me, yet I was pregnant for him and I was suffering. So I agreed because the guy made me feel unloved. Even in that situation, I remember I waited for him in town for 3 hours. The other day, Appa, he was emotionally unstable because of the pregnancy and he never apologized. So because of the things he made me go through, I was very, very angry. I couldn't defend my unborn child because Nadava kutanga chikoro, yet the guy was showing me films, posting another girl so that he can hate me. Fast forward, I went to the mountain, Kwandinombona Mata. I cried there, talked to my unborn child, explained everything as if the child could hear me. I never cried like I did that day. I told the baby it's his father's decision. I told the baby to forgive me and I cursed the guy that day. So recently I heard he's having issues with having children and they even lost a newborn. Could it be that I really cursed him? Because every time I get emotional, I cry because of the trauma he made me go through. Do you think the curse is the reason for his predicaments? I'm worried. I didn't use anything. I was just angry at him and spoke bad things about his life. Like he would regret this since vakomana kana muchivata nevanhu kandi zvine zvichimbofamba sei. I don't understand kuti kana uchivata nemwana wevanhu then wozomusiya kuti zviite sei. Pane munyora anotaura kuti trifling with hearts is a sin. Anditi trifling with hearts is a sin. Kungoti ndokuda uchitamba nawo uchinyeba is a sin pamberi paMwari. Ko kuzomitisa munhu womuti bvisa nhumbu munhu iyoyo misodzi yake inoenda kupi? Kaizika ngatiregei ihlai vana vevanhu, ihlai kudhameja vana vevanhu. Munhu anenge adaenda kuchikoro, mwana wevanhu akatozvogwa nevabereki. Kazhinji kacho zvoita sekuti vakomana ndo vari special stereki. Chero watoroorwa makoti kune uchinzi mwana wangu ndakamudzidzisa kawe makoti. Anoziva ndakadzidzisa mwana wangu ndikamuendesa kuchikoro kuita sekuti iwe hauna kudzidzisiwawo. Vasikana, protect yourselves from these people because unotoona kuti munhu anenge achichesa virginity. Nemiwo mavhijini regai kuudza vanhu kuti tiri mavhijini. Because ukangoudza munhu anotanga kuita obsession yekuda virginity. Uyu mukomana wayo kana kuri kuti ari kushaya mwana pamuzi akapeshamu, aiwa let it be. Akakugwadzisa naika. Alright, regai tiveringe nyaya inotevera. Tete Makadini, ndiri mukadzi ane 31. Ndinewo nyaya yangu inondishungurudza. When I was 15, ndakaenda kuholiday kwamainini munin'ina wamama paChristmas. 2009. On Christmas Day, we went to the shops sevamwe vana kutownship. Ndakazofarisa semwana ndikasangana nemukomana umwe aiita zvemadiamonds, aive nemari chaizvo. Aizikanwa munzvimbo iyoyo. Ndakapinda mumota akanditi ndiperekedze kuGrowth Point. Ndikaenda naye Tete. Ndakatambidzwa drink reFanta rakange rakavhurwa. Ndikamwa ndikatanga kupera simba. Ndiye Sarai. Ndakazoita zvekumutswa kuti ndiende kumba. Ava kuvira ndikabuda mumota muye. Asi ndainge ndichinzwa pain pakati pemakumbo. Ndakaenda kumba ndokunoona kuti penti rangu rainge rakatota paine turopa. Ndakazama kutsvaka mukomana wamangwana haana kubatika and he started ignoring me. Ndakadzokera kuHarare asi zvakaramba zvichindidya mumwoyo. Ndakaenda kumba ndikaenda kupolice station. Ndikanodzawo mukadzi wandakaona ari on duty. She opened the case and they said they would contact me once mukomana abatwa. Pakaita mwedzi ndatokangama nezvazvo ndopakauya maporisa kumba vachiti mukomana vainge vamubata. Zvisinei mukomana vaimushandira vakanditsvaga vakandiwana vakaenda neni kwainge asungirwa. Tiri munzira ndakapiwa $50 ndikanzi utaure kuti taidanana. Ndakasvika kupolice station ndikabudisa $50 iya ndikataura maporisa zvainge zvaitika.
mukomana akazopiwa bail out. Akatanga kundivinga kumba kwedu, akatanga kunditi aindida ende aizondiroora. Takatanga kuita setiri kufambidzana and my brain was manipulated ndikabvuma. Remember, I was 15. Akaenda akanobvisa tsvake raikuno kumba kwedu iri nzira yekuti ndiite cancel the case. Ndakanogara kumba kwake, ainge ane mukadzi waive naye, saka vakange vakatowirirana kundibata zvakanaka for the rape case to go away. Ndakabata pamuviri at 15 ndichiti kudiwa. Ndaigozivei kuti yaive trap and cancelled the case. And ndakati mimba yaine 3 months takadzosera kumba kwedu zvichinzi ndiri mwana mudiki. Baba vangu havana kuda kuvarwisa vanhu ava, vakangoti it is well. Ndakasununguka mwana musikana in December 2010. After 10 days ndakaenda pamba pamaive mukomana waya with my family nemwana akabva atiza. Ndakazosangana naye one day in town, mwana ave ne2 years. Akatengera mwana Revive nemabuns zve$1. That was that. Now my child is 15 years old. He sent his sisters to look for the child that he turned his back on. And my family and I agreed tikati mwana azivewo dzinza rake. So she went there pa holiday in December last year. Vakamudzosa just before Xmas. Havana chaka vakamutengera, even back to school havana chavakatenga. Last week vakakumbira kuti auye for weekend. She didn't come back. She didn't come back home. Tete vacho vakati achambobatsirwa. Akabatirwa chiga cherufu. I was shocked. Now they care or they are just playing tricks on me. My mom said imbovasiya tuone. So mwana only came back today after long fights over the phone. Apparently the father even said muchaona zvichaitika pamwana iyeye achapanduka ende muchamutadza. So I'm thinking kuti how evil can a person be? Wakachengeterwa mwana but ndiwe unofuma uchiti vanhu vakachengeta mwana murimbwa muri mapenzi. I'm so tempted to reopen the case. He manipulated me to destroy my life. Now ava kuudza vanhu kuti ndakamuitira utsinyu by opening a case, yet I was a minor. I was 15 and I was underage. Ndichiverenga nyaya iyi ndarwadziwa because you did very well, Heidi. You did very well from the word go wakanoripota nyaya. After that, what happened? Mukapuwa $50 and you can hold mapurisa kuti ava vari kundisilence. They are silencing me ne$50. Even kuzo agree kuti uende kunogara kumba uchitonge mukadzi nekuti wabvisuga tsvakira ikuno at 15. It's statutory rape. Hapana 15-year-old anobvuma. Anditi zvezvekunzi kwai we are two concerning adults. At 15 you are a minor. Nyaya iyi yandirwadza. At 15 you were a minor. This guy was just supposed to go to jail. Full stop. Hapana murume mukuru akakwana. Ndakambozvitaura kuti varume vakuru vanoda ma-confined spaces. 15-year-old chinhu chemwana ne-15 muchizvimpandidzira mukati imomo. What is that? ID, this is wrong. Don't give these people mwana because havana chavari kuita mulife yemwana. Chavanoda kutora mwana vomuenda kunomubatsira. Mwana akutotanga kupinzwa mumatakataka. Mwana akutanga kupinzwa mune zvimwe zvinhu. Achiswa mushonga, achiswa chi. Reopen this case. This guy must pay for his sins. Full stop. We say no to rape. We say no to rape. Alright, regai tiverenge nyaya inotevera. If you remember, ndini uya akauya nenyaya yekukwenyeswa kuzasi nastepmother. So now marriage life haisi kufamba zvakanaka. Ndanga ndakaroorwa nemurume wangu tikaita vana vedu 2 zvichitofamba, but shungu dzangu ndaidawo kuva neupenyu huri nani. Ndakazoitawo mhanza ndikawana basa kunze kweAfrica kwandaishanda on behalf yenyika yandogara. Basa rangu rakanaka, asi zvaisaita kuti nditore mhuri. Saka ndakataura nemurume kuti tiunganidze mari aende kuUSA unoshanda ikoko kuitira ini nevana tizotevera. Pandakatumira first salary, hana kufara nekuti yanga yakawanda. Hama dzake dzakati hakuna mari yekushanda yakawanda kudai. Mukadzi wako ari kuhura, iye akabva atochinjawo. Akazodanana nebest friend yangu. Mari dzose dzandaitumira aidya negirlfriend yake. Pakapera contract akabva abva pamba. Kwakurongedza zvese akabatsirwa nehama kutakura zvinhu. Vakandisiya nevana 2 akaenda. Nzara yakarova, ndikatengesa zvinhu zvandaiva ndinazvo ndikatumira vana kumhosva. Fast forward, vainda ndakasara ndichiwirirana nawo nevamwe muvakidzani. Mukadzi wacho akabatwa aine boyfriend. Akabva aenda kumusha kwavo. Takasara nababa vaya tichingobatsirana zvataingoita. 2 years down the line,
takazofambidzana kuroorana nemuchato. Sezvineiwo mukana wakamuka wekuuya kuchando, ndikatungamira ndichiti murume azotevera. Tete zvakaoma, akauya murume kusiyamitisa vasikana 3. Apa ini ndichisvika ndakabatirawo mimba. Ndakarwadziwa ndikazama kuibvisa but yanga isachaiti. Ndipo mukomana akatanga kundiratidza pachena unhu wake. Aifona mumba imomo, aitora mari achiendesa yandinoshanda. Ndakasvika pakupinda muhospital 2 months neBP, ndikazobatsirwa neC-section. Mwana akabuda kari kadiki diki, ndikagara 2 weeks naye imomo. Aiudza vasikana vake kuti hana zvaanoita, anoda kubatsirwa mwana, saka ari desperate. Ndoita zvandoda. Ndakachema kusvika ndaona kuti hazvina change. Now ndasimba moyo wangu watindivara. Ndikuendesa mwana kumusha. Ndikuda kudzoka. Visa hangu munhu pavisa. Ende hangu ndinganzi ndatadzawo here tete. Pain yandiri kunzwa kana munhu ndouraya, kana maposta mundiudzewo. Ndinzwewo maopinion evamwe. Tete hanzi vasikana va3 ndovada vese. Now ndakaona picture yambuya vake vakamira nenew girlfriend. Kunodai akatizirwa last week. Akasiyamitisa futi last November. Makambozvionepi kuti a normal man anoita vakadzi 5 in a space of 2 years. Mumba munoita 3 months bonde pasina. Ina handichina kana feeling. Kuno hatsvake overtime. Anotambira 1,200. Uye asina kana cent remabills. Ari muzita mangu. Ndatambura ini. Right. Rega nditaipe ndivati maita basa. Nekuti zvakaitika nezuro vakanyora nyaya iyi ndibva vadelete. Nyaya idinorwadza. Do you see something in common in this story? I think pane nyaya dzakawanda dzinouya dzevakadzi vanenge vachiti ndakabatsira murume. You remember pane musikana wekumaCruise akatozvikandira mumvura, ashanda contract yake kunopera, akaona kuti mari yose yadaitumira hapana zvayakaita. Haidi vakashanda kuembassy somewhere, we don't know which country, but vaishanda somewhere kuembassy. Tambira mari yakawanda, ende mari yacho yose vaiti kana vakaitora votumira murume wozvidlira wolaza nemagirlfriend. Kwai hama dzikati bodo mari yakawandisa munhu ari kuura. Naivedwe, why do we limit ourselves to what we know? Because isusu we have never been out of Africa. Hatisatambobuda muZimbabwe toti kana munhu akatumira $5,000 pamwedzi konzi anowana mari yakawandisa, uri kubata chiuri. Why do we munoziva sei majob description munyika dzekuEurope idzo vanhu vanowana mari yakawandisa, isu unoti sitotambura. Saka kana matumigwa mari moti kwai haiwa munhu uri kuura. Haidi wakagwadziwa first. Ndiri kuona something number 1 kuti unenge uchiti ukatambira mari yacho yose. Have you ever seen something, my ladies? Kuti it feels so good kuti kana uchitambira mari ya uchiburisa $2,000 cent kumukuru, 5,000 cent uchitira vamwe vanhu. It feels so good. Yet iwe ukaona chinhu $100 kuti uzvitengere, you feel so guilty. Page 2 again vaita zvakare, murume adzokorora. This time ndiri kukuudzai, haidi whether mwana maindisa kana kuti hamuna munhu ngaabviswe pavhisa. Baba vanoda kumitisa ine ndiri kutoona kuti vanoshandisa, is using you. Achigara mumba habhadhari rent. Varume vanoda princess treatment. Ndogara ndichitaura nhasi makuseni chaitu ndati ndichidzoka kunosea nechikoro. Ndachitaura nemurume wangu, pane munhu watinoziva munhu haashandi. Murume wangu akati munhu wemurume unomuka makuseni ogara, mukadzi achienda kubasa, mukadzi otokupa pocket money, opa mari yeforhle, obhadhara rent, obhadhara mari yevana vechikoro, iwe uri murume uchingomuka wakagara. Varume ngachidropei that thing yekuda kuchengetwa nevakadzi. Zvinhu zvingori simple. Bhaibheri rakataura kuti iwe mukadzi uchazvara zvinorwadza, ende zveshuwa zvinorwadza kuleba makomana ndikunyeperei. Iwe murume uchadla zveziya. Full stop. Men must work. Regai madzimai, regai kuchengeta varume. Haidi munhu ngaabviswe pavhisi. Iyi nyaya iyi yakabva paaudio, yakatumirwa iri paaudio. Tete vanhu kunze uku vane uroyi hunotyisa, zvandainge ndaurayirwa mwana wangu. Majiki dzevaroyi haungambofi wakazvinzwisisa, uye kuti vanorwadzisirei vanhu vasina kuvatadzira, vanhu vasina mhaka. Ishavi here rekuroya mwana mudiki kuda kupfidzisa mai vacho. Natasha vatete mwana wangu, ndakamubata ndatambura, hapana gwenzi randisina kudya, kuri kuzamawo kutsvaka mwana. Ndakazobata nhumbu after 11 years. Ndainge ndatofunga kuti zvaramba, asi nhumbu yaNatasha yakauya ndisingafungiri. Vatete, ndakava nekufara mumwoyo mangu kuti Mwari ainge andinzwa kuchema kwangu, Mwari ainge apukuta musodzi yangu, Mwari ainge abvisa kuseka kwangu. Vatete, Natasha akauya, ndakava nekufara mumwoyo mangu kuti Mwari ainge andinzwa kuchema kwangu, Mwari ainge apukuta musodzi, Mwari ainge abvisa kuseka kwangu. Natasha akauya, ndakamugadzirira, ndidi kunyepa. Akazvarwa mumhuri mukava nemufaro wakanyanya.
iye Natasha wacho agoti aikura kunge munhu akaiswa fertilizer, asi zvese izvi vatete zvakasanduka mushure mekunge vamwe mai vaigara kumaraini vainzi Eunice vasvika pamba pamwe. Natasha ainge ava pastage yekukambaira, saka ndaiti kana ndonogeza ndosiya ndamisa pasi mukarumu kandairoja kuitira kuti kana akamuka ndichigeza asadonha pasi. Ndakasvika mai Eunice vakurura Natasha, hanzi anga achichema achitsva. Handina kufara nazvo. Wachema nguvai sei? Ndainge ndisina kana kuzvinzwa. Handina kufara nazvo. Handina kuzivawo zvakare kuti mai Eunice vainge vakanika mwana wangu vamupa chifo chaizomunetsa nekusingaperi. Natasha after 2 days akatanga kuchema mudumbu achimonyoroka. Ndakaenda kuclinic zvikanzi muyamwisei mumupe mvura yakawanda. Pazvose zvaitaurwa ndanga ndagara ndichizviita. Ndakaenda kufamasi ndikanotenga macolic drops asi hapana chakashanda. Takaendazve kuna pediatrician vatete kukaitwa masikano osamukafungidzira asi hapana chakaonekwa. Nekupererwa ina baba vake takazofunga kufamba kuchibhoyi nokuti mwana ainge ongoramba achiperezeka mbiri. Vhudzi rava kuyerera nemusoro angova mabhonzo. Iko manheru tainge tisingavati mwana achibongomora mhere. Mukufamba takanzwa kuti mwana ainge ane chinhu chipenyu chaifamba mukati medumbu. Takaenda kuna back to sender akatiratidza pagirazi zvainge zvichinetsa Natasha. Akati aigona kudzosera kwazvakabva. Ini zvizhinji ndainge ndisinei nazvo. Chandaida kuti mwana wangu apore. Natasha akarutsiswa mubhaketi idzva ratainge tatenga toga. Dai bhaketi rakagara riripo taiti zvimwe ainge ari matricks ainge aitika. Mwana akaburitsa zvinhu zvainge zvine ropa pamuromo. Vatete murapi akati aidzosera kwazvainge zvabva, asi tikazonzwa zvatinonzwa mumaraini tisaendako nekuti kuchaitika shura. Natasha takadzokera kumba ava kudotamba. Mashura akazoitika vatete mai Eunice vari kunzi vakarumwa nenyoka isingazikanwi kuti yabvepi. Varumwa kudaro nyoka yakadisapia. Vakabva vatuma munhu kuti ndiuye kumba kwavo ndiye kuzovaona. Ndakarangara zvandange ndaudzwa nemurapi. Handina kusvikako. Mai Eunice vakashayika asi handina kana kubatikana nenhau yekuti vakafa. Handizivi zvinonzi chiurayi chisati chakuraya. Mai Eunice vakavigwa ende ina handina kana kubatikana vatete. Handina kuuraya munhu asi mai Eunice vakateverwa nemabasa avo akaipa. Mwana mudiki wavainge varoya akavatadzirei? Mwana mudiki wavaitambudza akavatambdzirei? Handina kuvauraya asi inguruve yakazvikanga nemafuta ayo. Alright, regai tipinde munyaya inotevera yatumirwa iri audio. Dzimwe nguva vanhu vanotumira nyaya dzavo dziri maaudio hadziperi, dzimwe nguva vanotumira maaudio anenge ari pasi. Pane one audio yakatumirwa iri pasi pasi hanzi haina kana volume. Mukaona nyaya yenyu isina kuverengwa ndiyo audio iyoyo. Mai choda kuti ndotadza kudzokera kumashure kuti ndichiona kuti which is which. Because ndongotora maaudio ndoaforwarda ose. Vatete ini mumhuri medu takazvarwa tiri vaviri. Taiva vatatu asi vakararama vaviri. Umwe wechitatu akashayika tiri vadiki. Saka takasara tiri ini nehanzvadzi yangu. Nehanzvadzi yangu tinosangana kuna mai. Vana baba vedu vakasiyana. Ndiri munhu akakura akanyara zvakanyanyisa. Chero kuchikoro ndainzi enda unofungira nyaya dzako kumba kwenyu. Zita rangu ndinonzi Joy. Ndakateererawo nyaya dzinouya pano ndikaona kuti mukati meupenyu hwangu mune era. Ini vatete baba vangu handivazivi. Vakashayika ndiri mwana mudiki achiri kuchinjwa pamakumbo. Takagara namai upenyu hwainge hwakanaka vatete. Asi pakazofa mai ndipo patakaona nhambo tsvuku inenge tema. Vatete mai vangu pavakafa takatorwa zvose nehama dzavo kusanganisira hembe dzatainge takapfeka. Waiona mwana wasekuru akapfeka hembe yako asi zvaisabvunzika vatete. Vatete takatanga kukandidzanwa sebhora. Apa wagara wabva, apa wagara wabva. Apa dzimwe hama dzaiva neutsinye hwekuti heki hanzvadzi yangu handizivi akavhiringwa nekufa kwamai here asi haana kuzomboita zvakanaka. Akaita senge njere dzake dzainge dzavhiringika kunge dununu, kunge anopenga achingoti hii. Ini pandakapedza grade 7 vatete handina kuzoenda kuchikoro. Sekuru vakanditi vainge vasina mari yekuti ndiendere mberi nechikoro. Vatete ndakagara pamba ndichiita basa kusvika kwazouya mai guru vandainge ndagara navo ndichiri mudukusa. Mai guru vaiva sisi vamai vashanyira vabereki vavo. Vakandiona ndisiri kuenda kuchikoro vakakumbira vabereki vavo kuti vaende neni. Vatete ndakaenda kwamai guru upenyu hukasanduka. Ndainge ndoenda kuchikoro ndichidya ndichiguta ndikatosandukawo rukanda. Asi paive nechinhu chiri strange chaitika pambapa. Vatete pambapa pairema kwete zvekutamba. Kunotora maplates panze waitoperekedzwa nemunhu. Waiona moto uri panze uchibvira paruware. Ukada kuzvitaura wonzi mudzimu wemumusha.
asi vatete chakazonyanya kundivhiringa. Mumwe musi tainge takarara ndikamutswa usiku zvikanzi ndiuye panga pani nevamwe vainge vakapfunya chisero. Hanzvadzi yangu yakarariswa pasi. Ndakasvika ndikapfunya rusere. Unogobvunza hani mubvunzo, unongotevedzera zvawanzoite. Hanzvadzi yangu iya airwara vatete yainge yakarariswa pasi vatete achingoti hii. Bamukuru vaita senge vanosvikirwa vatete. Kwakutanga kutaura nevoice restraint. Hanzi ndipei chituro changu, ndipei chigaro changu. Vatete tigonzwa panze patanga kunzi gidigidi pachiratidza kuti pari kumhanyiwa kwete zvekutamba. Zvakaitika apa nanhasi zvakanditraumatize. Kune mudzimu unobuda pakati peusiku here? Kune mudzimu unoonekwa semoto here? Ko hanzvadzi yangu neni taitsvakei pamudzimu wemusha wevanhu? Handi tainge tisina ukama hweropa nevepo? Sei tainzi tiombere mudzimu usina dzinzaneso? Zvakandivhiringa vatete. Ndichadzoka ndopedzisa. Ndokumbirawo kuti udzoke upedzise. This is very sad because izvorwadza izvi. Saka unotoona kuti ndandichifunga kuti pamati hanzvadzi yenyu yaingoti hii, ndaifunga kuti maybe haana kugashira rufu rwamama, but you see kuti it's more spiritual than we think. Ko kuzoburitsa vanhu pakati peusiku mhukai mugare pashe chii ichochi? ID ndokumbirawo kuti udzoke please, nyaya yenyu yandibata fani. Alright, regai tipinde munyaya. Pane nyaya yandakatumirwa kare paemail pangu. Saka munhu anga asingadi kuti nyaya iverengwe, but nhasi azongoti please read kuitira kuti akwanise kuwanawo help. Nyaya yangu yakamira so. Ndiri musikana ane 18 years asi ndakuda kusvika 19. Dambudziko rangu nderekuti ndinoita weti magumbezi, ndakarara. Zvinondidya mwoyo kusvika pekupedzisira. Ndakazama kuita zvinhu zvakawanda asi zvakaramba. Ndakambonzi imwe weti yako ndikaita sekudaro zvikaramba. Ndikambosekwa nevamwe kana iri shamhu ndakarohwa pese pandaimuka ndaita asi hazvina kupera. Veduwe ndakaita zvimwe zvakawanda zvekuti handingatauri zvese. Chinondirwadza tete ndechekuti ndine vanin'ina vadikisa kwandiri asi ivo havaiti weti magumbezi. Ini mukuru ndinoita. Ndiri mudiki ndaiti zvichapera nekura asi hazvina kuita sekudaro. Tete ndinombozvifunga kuti manje ndinenge ndava zera rekuroorwa asi ndingaenda sei kumba kwevanhu nedambudziko rakadai? Angada kunza nemukadzi anorasa mvura mumagumbezi ndianiwo? Chaita kuti ndiuye kutsvaga help pano inyaya yekuti handina wekuudza. Vabereki vangu havasi kuzviziva nekuti zvanga zvakumboita sezvapera ndiri form 2. Because ndaigona kuita 4 months ndofunga kuti zvapera asi zvotangazve. Asi mazuva ano ndakutoita every month. Ndambofunga kuzviuraya nekuti pamba patori negaba rine mapills emakonzo asi ndakazozvisiya hangu nekuti ndinofunga kuti Mwari vachandinzwa asi dambudziko harisi kupera sezvo ndichipindawo chechi yevabereki. Shuwa mungandiwanira rubatsiro mungasunungura mweya wangu. Ndatenda. Ndakamuti death is permanent. You're not going to die because of nyaya iyi. Handiti zvinhu zvinogadzirisika. Handisi hangu chiremba asi zvinhu zvinogadzirisika. Saka ndaifunga kuti kumba vabereki vanorwa here? Kune eni kusawisisana here? Zvika aiwa vabereki varwi, vanhu vari right. Iyi yangu rine dambudziko iri. Saka muri yeZimbabwe kune vakambosangana nedambudziko iri, kune vanoshanda kumedical, kune vese vanoziva vakuru kwatiri. Mwana obatsirwawo sei because hazvisi kupera? Bhoza ndabvunza kuti hazviiti here kuti utenge dhaipa, but still chero akatanga dhaipa it's a temporary solution. Kana wava nemurume unopfeka here dhaipa? Guys, she really needs help muri yeZimbabwe. Ndokumbirawo kuti panyaya dzose dzamuchapindura musarega kupindura nyaya iyi. Please way. She's going to be reading your comments in the comment section. Anditi manga muchiziva here kuti 40% yenyu ndiyo yakasubscribe, 60% munongoona musina kusubscribe. Veduwe hazvitombobhadharisi kungobaya kabhatani keredhi kuitira kuti patinoposta mubve mawana nyaya dzenyu. Uyezve if we grow our community zvinoita kuti tispread the news, soko redu risvike kwakasiyana-siyana, so that we can be able to build a powerful Zimbabwean community inosimudzirana, inovaka. Ingorangarirai kubaya karedhi bhatani kaka aka chete ndatenda. Tete mamukasei ndine vana vangu 3 ndakaroorwa kuZimbabwe though ndakazobva ikoko. Murume wangu aipinda chechi dzemasowe dzinobvuma zvekuita vakadzi vakawanda. Ndaane vana 3 ndakazosiya murume. It was around 2018. Then 2020 ndakauya kuno kuSouth Africa, but ndakaita problem yekuti ndikadana nemunhu iyeye aisada kundisiya. Kurambana naye zvaitonetsa, achiramba achinditeverera. It happened with 3 men. For one of the guys ndakazotora peace order kuti andisiye because aiza pandaigara and aindithreatena kuti anondiuraya. The next guy was even worse. Aitora mari yangu oenda hake kubva unodhaka. Pandakaedza kumusiya
aitorapa. Then ndakasangana nemumwe murume wechi4, handidi kunyepa, anga ari murume wemunhu, and I knew it hangu, but ndanga ndisina pfungwa dzekuti relationship yedu ichaenda kure since ndaiziva situation. Murume uyu aiva truck driver. At that time I was self-employed, ndine kabusiness kangu, anditi ngativhure rimwe branch. Akandipa mari yacho zveshuwa tikavhura another brand. Takati garei, then mukadzi wake akazobata mamessage mufoni. He had to go kwaari kunogadzirisa nyaya. I had to work double ndichichengeta mabusiness edu. Mukadzi wake akabva aenda kumusha, ende murume akateverawo kuenda kumusha for about 8 months. Iye akazoisa munin'ina wake kune rimwe branch kuti zviite nyore. Ndikati it's fine. Munin'ina uyu ndiye aiona that side, and hapana kana senti randaitora kubva ikoko. Mukadzi wemurume uyu akazoisa message achindituka kuti hure, but handina kupindura because I knew what I did was wrong. Ndakazotanga kutaura futi nemurume uya because chokwadi ndaimuda, and I was heartbroken. Kumusha akagara kwenguva refu, and I asked him kuti andigadzirirawo mawindow frame eimba yandaivaka kumusha ikoko. Nyaya yandiunza pano, I know ndinogara ndichinzwa kuti musadana nevarume vevanhu. Handisi munhu anobata mushonga. I go to church and I pray. Yes, ndinofeel guilty nenyaya iyi, and ndinotorwadziwa kuti maybe one day zvichazoshata, or even later in life mwanasikana wangu anogona kuzoitawo failed marriage nekuda kwemaactions angu. Murume uyu akagara 8 months kumusha, and ndakamutumira mari kuti adzoke. Paakadzoka akasvikira mumaoko angu inini. He then said akuda kutengesa okusiya rimwe branch redu. Ndikati aiwa musadaro, but ndakazosiyana nazvo, and he sold the business. Paakatengesa business racho, he got 20,000 rand ndobva adzokera kumusha. Indikati it's better tisiyane hedu, but airamba. Akandinyepera kuti anga arambana nemukadzi wake, but it was not true. Nyaya iripo, munhu uyu ari kurambiwa. Handisi munhu wemarichaels, but handichadi nezvake. Anotanga kundithreaten achiti iwewe ndakakugadzira, hakuna kwaunoenda. Handidi kuparadza imba yemunhu. History yangu yese hapana murume akamborambana naye mune zvakanaka. He is now jealous of my business kuti ndakuita mari yakawanda. Amenotete kuti ndingakupai namba dzake moedza kutaura naye here. Kumusha akaenda muna November, saka dai angondisiya. Makwanisa kutaura naye, maybe anganzwisisa. I feel so guilty. Right. Haidi, kana usachadi munhu zvemachokwadi. Munhu ngomudza kuti handichakudi. Hani mataura kuti murume wokutanga makatomutorera peace order. Uyu ngatoregewo peace order. Akatengesa business rake, hani makavhura mabusiness ari 2. Akatengesa karake mukasara nerei. Munhu ngapiwe peace order. Murambei munzoti handichakudi, because bringing a third part kuti nini taure naye kuti makadiko ndokumuroka musiyai musiyani naye, hazvishandi because mimi ndimi munodanana muri 2. Handiti mune emotional attachment enyu, mune mabondi enyu nezvese. Iye he knows what he feels about you, and anokuda, and mataura kuti mimi hamuna munhu wamakamborambana naye zvikapera zvakanaka. Varume vacho vari kuramba. Ndofunga muri chitapiri chaicho chishuga chibaby chishuga. Manje magentleman haadi kusiya. Saka zvoitwa sei muri eZimbabwe? Mongosiwa makomenti. Hani madzimai ari kumba, varume venyu muri kuona zvavanoita, vanonyenga pashi apo. Kana vanyenga havadi kurambiwa, imi mune bhizi kugwa nevasikana muchiti siyana nemurume wangu. Apa murume wacho anenge achiti handina kwandiri kuenda. Vedweka zvakaoma. Ndingovhura mpambichana ndongoti guys, kana mukadwa kuti kwai murume wako wanyenga, kudonetsana negirlfriend yakupedza nguva, dhila nemunhu wako yeye, ende munhu wacho anenge achiti unogwara handina kwa vedweka. Handisandambona zvakadaro. Unozoona kuti hatina kwatiri kuenda secountry. Handina kana emotion. Makasimba here vatete. Ndiri murume ane makore 38, uye ndingati ndiri munhu asina kana feeling mukati muupenyu wangu. Ndiri munhu asina kana emotion vatete, zvekuti chero kukafa chero hani handirwadziwi. Handina kana pandinonzwa kubatikana munhu ndinogona kumuuraya like ndiri kuuraya nhunzi. Chero vashandi vanondibatsira vatete vanotoziva kuti zviya zvekuti ndafirwa nehama yangu handizvitsvaki. In fact handina pandinonzwa kurwadziwa, asi handina kungotanga ndakadaro. Ndaitovawo munhu ainzwira vamwe tsitsi, ndine mwoyo wekubetsera, asi zvose zvakachinja mushure mekunge ndabata mishonga. Ndainge ndarohwa nenhamo left, right and center. Zvinhu zvose mukati meupenyu hwangu zvaive pastand still. Hapana waindida nenhau yenhamo yangu. Ndakazorigaya kutizira kumushonga nekuti honest living yaindiramba. Ndakaenda kune imwe n'anga kuChipinge, ndikanopiwa mushonga. Vatete kuChipinge ndainge ndafambira kunosimbisa business rangu remabroiler. Dzimwe dzaingofuma dzakafa, dzimwe dzaibiwa, dzimwe dzanga dzisingatengwi. Ndakaona kuti mahaters ainge achida kundiwisira pasi kwava kunotsvaka mushonga wekuzvisimbisa. Pakuzvisimbisa ndakaenda kun'anga. Pandakaona kuti n'anga yakaoma inoziva zvainoita vatete, ndakati ndichingoti gidhi mugedhi mayo,
yakatanga kudedemura zvandainge ndafambira nemo yakanditi ndairiswa nevavengi vaida kundiona ndiri pasi, asi zvaizopera mushure mekunge vandisimbisa ndaizova untouchable. Ndakasvika ronyura akanditi vaindisimbisa vainge vambofamba famba. N'anga iyi yavatuma asi vaizodzoka zuva iroro, saka ndisatya zvaizoitwa musi iwowo. Mangwana ndofuma bata jongwe muromo ndidzokera kwandainge ndabva. Takagara zvedu takamirira musimbisi. Sekuru n'anga vakati musimbisi aiva pedyo nekudzoka, saka ndaifanira kutanga kugadzirwa kuti kusimba kwangu kusapedza nguva. Mvura yakaiswa mumugomo, ndikagezwa nemishonga yangu yakasiyana-siyana, ndikagara pamoto ndisina kupfeka. Vatete ndigere pamoto ndisina kupfeka, mutambo uya wainge wava kuda kuzotanga. Ndakanzwa n'anga iya yoti svikai zvenyu sekuru, svikai henyu. Vakati iko mazononoka kudzoka kwanga kwakanaka. Ipapo dhoo rainge richiita senge riri kurohwa nechinhu chine simba. Ndakaita confusion kuti ko n'anga inogoti sekuru kune imwe sekuru sei, asi vairapa vakawanda. Kuti ndiye musimbisi wairehwa, ansa yangu handina kunonoka kuiwana, asi zvandakaona next zvakandigura kunorira, zvakandipedza mafuta. Sekuru n'anga vakaenda kunovhura goni rairohwa zvine simba. Ini ndaitarisa kuona munhu, asi kwete ainoka padhoo aisava munhu. Chaiva chinhu chihombe chaigwesha nedumbu. Yaiva nyoka yainge yatumwa, yakasvika ikavhurirwa dhoo ikaenda pabhaketi kwakutanga kurutsa upfu. Ndakashamiswa nazvo kuti sadza randainge ndabikirwa ubvu hwacho hwainge warutsirwa nenyoka chokwadi. Ndiye assistant wacho airehwa uyu. Vatete zvaiva pachena kuti sekuru n'anga ava vairapa nezvinhu. Ndakada kuda kutiza, asi chokwadi ndaiendepi? Chokutanga hwaiva usiku, kune mhindu yakasviba kuti tsva. Chechipiri ndaiendepi? Ndaive ndisina kusimira. Ipapo sema-instant noodles ndakabva ndaziva kuti sekuru n'anga vaisarapa vega, asi vainge vane mahelpers. Mahelpers acho vaisava vanhu, asi zvaiva zvinhu zvisiri zvemudzimu, asi zvinhu zveuromba. Yapedza kurutsa upfu, sekuru n'anga vakati sekuru, sori makunetswa, kwauya muzukuru anoda kusimbiswa. Nyoka iya yakatendeuka ikagwesha ichiuya kwandiri. Akasvikosunga makumbo angu ikatanga kundimonera kubva kumakumbo uku. Vatete ichikwidza nomuviri wose yava kusvika kuhuro ikamira. Ndakanzwa body temperature yangu yava kudzika, kunzwa kutonhora. Chokwadi kuti nyoka iri cold blooded. Sekuru munhu vakanovata, ini ndakasara nenyoka. Vakamuka makuseni vakati makorokoto, havasi vese vanopfuura neapa vanorarama, vazhinji vanofuma chava chano. Hazvibvunziki kuti mitumbi yacho vaiisepi, unenge uchamboda kutaura here. Makuseni ndakafuma ndichigerwa musoro nemishonga kwakunzi chienda hako. Ndakadzokera kuposto kwangu ngotanga kuita mari chaiyo inotenga. Ndava netunhu, asi dambudziko riripo nderekuti handina mukadzi, handina mwana, handina kana kiti chaiyo, handina kana emotion. Chero ukafiwa hapana chandinonzwa. Ndinotoita contribute mari yemariro, asi chero ukafa, chero hama yangu, handina musodzi. Vatete ndakafa my-emotion hato exist, handikwanisi kuda zvakare. Vanhu vanonditi ndine mwoyo wakaipa, asi chokwadi chaicho ndechekuti pandakavata ndakamonerwa nenyoka ndipo pakapera my-emotion angu. Ndinombofunga kuti ndiende kunoita reverse deal renyoka, asi ndikafunga nyaya yenhamo. Vatete nhamo handiidi, asi zvandiri handizvidi zvakare. Zvekushaya anondidawo zvakare vatete. Zvakaoma hazvo. Aiwa, asi ndofawo here ndisina kana mwana chero mudzimai. Ndizvo zviripo izvi. I think tangozvinzwira nditi. Regai tipindure mibvunzo yenyu yamunenge muchibvunza. My name is Violet Banda and I'm the sister to Shepa Mbangule. I would just like to express my sincere gratitude to Diaspora Funeral Insurance for everything they've done for us through this really hard time. They've been there with us every step of the way, and we found the process dealing with our bereavement quite easy with all their help. It made things a lot smoother and easier to carry the burden for us. I would recommend to you that if you can, join Diaspora Funeral Insurance, pay your subscriptions, and when the time comes, you'll find that it makes your life a whole lot easier. Thank you, Diaspora Insurance. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. To everyone who's interested in attending our Mother's Day this year, ndokumbira kuti mungosiya ruoko mungoti Mother's Day, mosomudza ruoko handiti, mungoti we are interested in Mother's Day. Toda kuziva manumbers atinawo ku Facebook, ku TikTok,
nekuyoutube so that tizive kuti venue yatiri kutsvaka ivenue yakaita sei uyezve masponsa edu arikuda kuziva kuti tiri kuda kuitira kwakaita sei but I can only give them an answer kana ndine rough idea yekuti vanhu vedu vanhu vangane. Last year takaita last year patakaita event which we charged about 450 rand per person asi mari yedu haina kukwana. Takawana venue yainge iri restaurant yainge ine noisy, meaning to say zvese zvataitaura mainge nenoise hapana zvatakawa. Chepiri aiwa chikafu chachakanaka chachiripo zvekwadi. Chepiri maexpenses acho ndakadozosara ndodowabhadhara ndiri ini personally, imagine. Saka tiri kuti this year mari yedu iri 800 rand pamunhu. If you have your parents, knows what you guys are in the diaspora, but kana mune vana mama venyu, vana mainini, vana gogo, any female, any mother figure in your life waunoda kubhadharira. If kana muri murume, muchiziva kuti muna mama, vamuda kuti mubhadharire. Please just inbox me anditi mongondiudza kuti aiwa ini ndoda kuti mama wangu vaende. Tine vanhu vakawanda last year vanga vari out of the country, vakatoti out of the continent, vakatoti aiwa toda kuti vana mama vedu vaatende. It's a good thing just being around women tichingofara tose anditi this year it's going to be very beautiful. Asi chatoda kuti ndechekuti tikaziva nhamba yedu tikakwanisa kuwanawo masponsor anditi if we get sponsors mari yedu inogona kudzika kubva ku800 kuita kuti zvese zvikwane because tinenge toda kutengerawo magifts, toda kubhadhira photographer, toda kubhadhira venue, toda kubhadhira chikafu. We want to make this day memorable, so it's just 800 rand, which is about 40 USD. Asi kana mari yakawanda ndozviziva zvangu. If you guys are interested, please just let me know anditi kune vose vari kuramba vachibvunza goat milk, iyi namba ndichasiya. Goat milk iripo iri kuita 200 rand kabhodhoro kadiki, 400 rand 100 mils. Anditika ende inoshanda kubvisa pigmentation, mapimples, skin yako yongosara yakadi yakanaka. Anditi guys, tokutendai nekuona chirongwa kwamaita. Musarega kuramba muchisubscribe, musarega kuramba muchikomenta. Upenyu hwedu huchiendera mberi. Dzimwe nguva ndowandigwa handigoni hangu kupindura macomments asi ndenge ndichivaona zvangu. You guys are amazing. Tokutendai nerudo rwamunotipa. Totenda. Thank you guys for watching. Musarega zvakare kutumira nyaya dzenyu. Bye bye.